E, panapa ndo pasimetiri yedu yatinoviga vatendi vedu vatinogara navo vanenge vaparara e, mushure mekunge tazivisa mapurisa kana kuenda kwasabhuku because dunhu rino iri rina sabhuku unoziviswa ouya then touya tochengetedza e, vapostori vedu panapa. Nzvimbo ineyi haizi yedu chete yekuti tinongoviga vanamati vedu chete kana vapostori vanenge vafa. Tine vanhu vemunharaunda eh, nokuti plot e, e, farm rino iri rinonzi Lily Farm rakasubdividwa kuita kumaplots anosvika 12. Vanhu ivavo vane tendero yekuviga vanhu vavo vanenge vafa. Anoona tine komboni iri apo pane farmhouse iri apo panogara vanhu mukomboni vakashaikirwa nemunhu vanhu ivavo vakatadza kutakura munhu kuenda kumisha kwavo kwavakabva vane tendero yekuuya kuviga munhu wavo panapa pasimetiri ine tine mumwe akamboshaika anogara panonzi ruhonde akauya hama dzake dzikakumbira dzikauya dzikaviga hama yadzo panapa saka tinotori nevanhu vanosvika 3 4 vatakavakidzana navo vari mumapurazi akatikomberedza vakakwanisa kuchengetedzwa. Ah, ndinotokumbira kuti imimi mutibatsire kuti nhamba yemakuva ari panapa ingaiswa kuuzhinji here kana kuushoma pamaonero ari kuita vanhu kana kuti rungoriwo ruvengo nokuti nzvimbo ineyi kana ndicherechedza ndo patinochengetedzera kana hama dzedu dzechipotsori dzinenge dzashaya dzatinouya kuzoviga tinonguya tichidzichengetedza pana hatina imwe nzvimbo iri special for vana yatoti kune kunovigwa vana pasiri pana Ko chinga chiri chokwadi here zvaitaurwa kuti munhu akafa musi waafa iwoyo ndiwo waanovigwa? Haa manyepo. Hozi isusu kana munhu akanga afa tinotoita gadziriro yekuchera. Hozi hatingati munhu akafa zuva roira zuva rakadai. Mungabva machera guva mamaripedza motoviga munhu. Munomuviga nguva. Nzvimbo ine ine vene vayo. Sabhuku anotoziviswa anototeverwa oenda kumba kwake kuzasi uko. Zvekuti nemukana dai sabhuku anga aripo zvaine mukana wekuti sabhuku aikona kuisa uchapupu hwake neumboo hwake kuti pane here munhu akambovigwa zuva raafa pano kana kuti pane munhu here akambovigwa asina kuzviziva kana akanga akabatikana anotozivisa kuti ah, ini handipo ini ndiripo zvinoreva kuti eh, zviri kutaurwa nevanhu aya kunyepera vanhu vari kungopomerawo kungoti eh, pane vanhuwo vanenge vakavenga vanhu vanogona kuzora vanhu nyaya asi isusu pakuita kwedu tinotanga taudza sabhuku kana kuenda kumapurisa touya totanga kuita nyaya dzedu anogara mukomboni iri ndere mwana wabeta anogara mukomboni futi ndiro guva racho harisi rekwedu. Waise zvikwangwari.